Hello guys, welcome back to my channel. If you're new here, please welcome. So guys, today I'm here with the story of Greatman. Ndauya nenyaya Greatman, nyaya murikumita inorwadza. So this story goes by Greatman poster like sarcasm most of the time. Greatman munhu wekuti he's always in his comment section and munhu wekuti anoreplya chero chawamusendera anoreplya. Mostly comments akawanda mazhinji anoreplya and mostly anoreplya especially the negative ones. So Greatman turns lemons into lemonade. Mostly vanhu vazhinji vane urema, they shy away from social media. They don't really use social media because vanotya kusekwa, they fear the society. But Greatman is that one guy wekuti akatora lemons, as I said before, akamaturna into lemonade. He makes fun of his disability so that you guys, when you talk to him, you won't be scared kuti kamuti zvakati, maybe tataura zvinhu zvekuti zvinozomurwadza. He's not that guy. So now there are people who are coming for him, guns blazing pa social media, vachimpopotera vachiti anodena chichichi. Greatman just portrays a character yemunhu ari notorious, but I believe kuti in real life he's just a cool guy. He's a good guy. Anodena on social media because he's just trying to get the numbers. He's just trying to be playful with you guys. Nekuti nyika inei, don't be too serious. Saitongiti takamborarama life yatikurarama guys. And then I saw the other comment yevamwe anonzi my Jaden, and I believe that comment you Greatman yamurwadza because people get to the extent yekuzobva vazomutuka vachidhipisa neurema hwake. Hanzi ndosaka wakabuda wakafonyoka chichichi, and he replied kuti kana muchiri nechibereko then it's fine, kana muchindituka zvamandituka. And I was hurt guys, ndabatikana, because how can you go to that extent yekuzotuka munhu nezviri dhipa kudaro on social media when we don't know our personal lives? Like social media, we show you what we want to show you. Social media unoratidza vanhu zvauda kuti vaone, zvausiri kuda kuti vaone havaoni. You see? So like unobva wadhipisa zvekudaro, zvekusvika kutuka munhu zvakadzama zvekudaro. Kana une stress, I believe kuti unotongosiya foni yako, kana kuti kana usingafarire munhu unobva pamapost ake kana kumunfollowa rather than kuenda uchinomutuka nezveurema, kuenda uchinodhipisa. Greatman anodena vanhu just for fun, ende munotozvifarirawo ndozviziva, zvinotokunakidzai. So how can you now come guns blazing makumutuka nezveurema? Guys, vanhu munodhipisa, zvimwe zvachona hazvidi kudhipisa guys. So I really believe kuti isusu tine ubuntu as a person. So let's take Greatman as our notorious guy. Hanzi na-atheist anonzi Christopher Columbus because he's a great man. So let's take him as Christopher Columbus. Atinakize, ati-entertain rather than kuti tisore life too serious. Don't take zvinhu too serious on social media. Ukapinda nemoyo pa social media, chokwadi guys, munoita heartbreak. Not heartbreak guys, I'm telling you. So this is it from me guys. Greatman arwadziwa guys. Like Greatman munhu kuti akatukwa anotukawo. Even tuma celebrity wars tawanombotanga, musambozvitori serious. Greatman anenge achitokutsvagirai nyaya dzekuti munakidzwe pa social media. Imimo mazvitora muzvisamana guys, musadaro. Guys, musadaro. Sure, musadaro.